Zimbabwe munochibata tinoku Harare International Carnival mapuwerere mastriti ese akavharwa vanhu vese ingorija kuchichiro kufara chete saka vamwe vari kuita street drag racing panapa ndopa official starting point pachoni saka tichafamba tichitendera nemastreets nemaofficials aripo big time nenet 11 fusion iripo vakaripo gagaseke varipo zvekare mukuru weZimbabwe Tourism Authority vashuga chagonda varipo futi nedzimwe nhengo dzinoremekedzwa machief honorable stars nevamwe vakangodaro daro vasikana vekubrazil vaye vekuti shame havasati vatisvikei vari kusvika manje manje saka naini yavo vanhu vari kufanira drag racing vakomana vanenge vachispina spina nemotikari vaye vaye vari panapa ndovachakuda kuona
Mario, agende kumashure. Miss Zimbabwe.